Ini ndiri murume ane 48 years. Handina mukadzi chero mwana zvake wokupomerwa. Ndakazovhurikawo ndikaziva kuti mai nababa ndivo vanondishandisa mufunge zvenyu. Ndinombobatwa nemweya wokuti kana vari mumba ndovakira mondovapisiramo. Asi ndinonzwa hana yangu kurova zvakanyanya. Zvekuda kuvapisira ndakazvizama katatu kese. Asi pandinoti ndikwenye machisa hana yangu yorova zvorwadza. Vehama pakadai ndobatsirikana sei. Handina kana chandinacho mukurarama kungofamba sedzisimu. Ugoona ndakatodzidzawo kusvika kure. Asi chandinoita chinooneka hapana. Ndinobatsirikanawo sei hama dzangu. Ndichatevera mumacomments enyu.